Donc, muri Zimbabwe tinokutambira nemufaro pachano yenyu Hot News 24 apo tiri kutarisa nyaya yavamuliswa iyo yaikonzeresa pa social media iyo yakonzeresa pakati pevanhu veZANU PF apo vamuliswa vabudiswa muparliament nhasi vadzingwa nezuro vakanzi vabude mushure mekunge vataura mashoko anga asina kufadza vatungamiriri veZANU PF ma MPs eZANU PF angari muparliament vamuliswa vataura mashoko ekuti ZANU PF ndiyo yakaita gukura hondi yakataura kuti inyaya inofanira kuiswa pa table igadziriswe it is a national issue inoda kugadziriswa pakati pe maZimbabweans saka nemashoko iwawa madam speaker vakabva vati vamuliswa ngavabude mu parliament tisingazoti pane chavanga vakanganisa here mukutaura nyaya iyi asi sekuona kunoita vazhinji vanoti kutaura kwavanga vaita nyaya yegukura hondi kwakanga kwakonzeresa kuti gonye revanhu veZANU PF risimuke nekuti nyaya iyi havadi kuinzwa inyaya yakasiririsa panguva yacho inyaya yekuti vanhu vakarangarira mwoyo yavo haisununguki saka izvozvo ndizvo zvakonzeresa kuti vamuliswa vabudiswe muparliament katione video yavo vachitaura which was done by ZANU PF. It was done under the leadership of ZANU PF. So now you want me out because I spoke about Gukura Hundi. Who are you serving? What you're doing is unpatriotic and nationalistic, barbaric of the party you belong to. Barbaric of the party you belong to. I am leaving knowing that you have done the biggest mistake. I represent people on national issues here. My father was in Zambia, went to Tomogara for the struggle. He was ZAPU. Which party? What you've done is wrong. What you have done is wrong.